Kwatinosangana nawo isusu sevatungamiriri vematraders kumarket ndeyekuti market yedu is becoming very small. Matraders ari kuwanda, varimi zvekare vari kuita se vari kuwanda. We are operating in the same premise of which grievances evarimi anofanira kunge ane vamiririri vavo. Varimi havana vamiririri vari kuvamiririra. Hatizivi kuti vari kushaya here vanovabatsira kuti vange vane bandiko rinomirira zvichemo zvavo. Tinozopedzera takuita tako their grievances, takuita tako our grievances also. Council tinobva taita clash nayo pane dzimwe dzenyaya dzinenge dzichida kugadziriswa. Saka dzimwe dzenguva varimi vanopedzera vava mavictims nekuti at the end isusu hatikwanisi kunge tichipindirira nyaya idzodzo samatraders, asi vanotingenja sevatungamiriri vemusika. Tomboedza kubatsira tosvika patinoperera. Saka tinoshuvira kuti varimi vari kurima vachiuya muBindura Wholesale Market, they should have a vibrant organization that represent their grievances. Patanga tichita nhaurwa idzi, chekutanga taona kuti patanga kuita kuvaka ukama pane avo vanga vachimboti uyu anoshanda ari kwake, uyu anoshanda ari kwake. Tichipa semienzaniso, tine magovernment ministries akaita seSME vanenge vachishandawo vari uku, tine veagriculture vachishanda vari uku, tine velocal government vanenge vachiitawo zvavanenge vachiita. Asi nhasi pamwe chete necity council tataridza kuti basa rechikafu rinoda kuti tiite muonera pamwe, tichionazve kuvasanganisa pamwe chete nematraders edu ari mumamarkets, kuratidza kuti ava ndivo vanofambisa chikafu chinenge chichirimwa munzvimbo dzakaita seMashonaland Central. Haasi makoronyera atinenge tichipa zita kunge vasiri vanhu, asi ivo vanotoriwo nebasa hombe rekuona kuti chikafu chachiri kubva kwachinorimwa uku ndivozve vachaona kuti chaenda kunzvimbo dzakasiyana siyana kuburikidza nemisika yedu yatiri kutaura nezvayo. Pane mwana pakatoipa kungotengesa zvekushinga sezvo zvitsvaga mari tsvaga kurarama. Kusangana nenyaya yemafamazi aya ndeyekuti pari kuitwa bhajeti necouncil, handiti havasi kukonsulta mafamazi even matraders acho kuti especially kana vakuda kukwidza maretsi avo vari kuzongouya voti vanongoona vatongoisa panotice board kuti mari yemusika yamari yakati pasina kana waita se wataura naye obva kuti hainga takadedzera kuti kune bhajeti se musina kuuya kubhajeti. Saka kana vakuita bhajeti vanofanira kuti kuudza mafamazi nematraders acho kuti musi wakati kune bhajeti, so that vanhu vanoenda vanoproposawo zvavanoona kuti zvinovaitira, nekuti pakutengesa mari yavatengesa haisi kudzoka, inenge imari iri kutobuda. Saka iwo unenge uchiiwana hani mazuva musika unoyu weBindura unosevha vanhu venzvimbo dzakasiyana siyana. Pane vanouya nemasau vanobva kudande mukumbura, vanouya futi nemasmall grains, vanhu vava zvinana mhunga, zviyo nezvimwe zvakangosiyana siyana, nyemba, vanobva kudande ivavo. Then poita vamwe vanobva nemabhanana, vanobva kwaHonde Valley chaiko, vanouya futi vachitengesera muno. And then panoita futi vamwe vanobva kunana Muzarabani, samai vanga varapa vari kutengesa manwiwa vanobva kwaMuzarabani. Poita vamwe vanobva kuMash East pana Murewa Mutokoko, vakanzwa kuti matomatoes aflooda kuMbare kunoku kune mari iri nani, vanouya vachitengesera kuno. Saka musika unoyu uri kubata maareas akawanda. Shamba ine musika, asi musika weshamba mudiki. Saka vanouya kunoku nekuti kune vanhu vakati wandei. Saka musika unoyu uri kubata zvinhu vanhu vakati wandei, mafamazi akawanda, then matraders acho anenge ariko futi. Asi machallenges iwaya ndo atiri kunyanyofesana nawo, atida kuti at least tidai council yaita sei yagona kumiro nezvatiri kutaura izvozvo tokwanisa kumuvha tichienda mberi. Ndevaridza turaraipo paya dambudziko ratosangana naro kana takararaipo paya, tinenge takasangana madzimai, varume, ana amai vanogona kungorepwa, isu varume tinorwiswa tichipirwa zvinhu. Ndine munin'ina wangu wandosira inini akatombarwa last year kuna meya akatikoka ruoko ipo paya. Tinobarwa nani? Nemakorokoza vachienda kunoonga kuseni kuma44 akatotikoka ruoko ipo paya. Hapana pamusika pari kuti rwadze nekuti paita padiki. Saka ivo maninga vakatitemera malines avakatitemerapo madiki
zvinhu zvedu isisu zvawanda, saka vanenge vachingoti dzokere mukati, kanzuru kuti dzokere mukati, asi isusu marinsi edu tichibhadhara tiri kumanikidzwa, ndo kunonzi kumbunyikidzwa. Iwo ndiwo ngavaite musika wavo ukure, handiti kana tinzi tobuda muno toenda munomwe musika muhombe, zvinhu zvedu zvorongedzeka zvakanaka. Kumanikidzika kudai kunyaya yekuti nzvimbo dzavakatitemera idiki, ndokugunun'una kwatiri kuita. Topwanyika ndakatombosvika ndapwanyirwa hari dzangu dzekuma$70, munhu wacho muno ndikazombhadharisa $15, asi ndakatosvika dzapwanyika. Muno mukati memusika munomwa pane dambudziko rekuti varimi vakauya kumanheru paya paya kana kwadoka vanenge vaida kuenda kutoileti iri mukati umu. Toileti iri mukati imomumwa haina malaitsi kubva kuno kugedhe kusvika mukati imomo, saka mbavha dziya dzinovateera vasvika kurima ikoko vari kurobhewa. Even some of the time kana vakadzi vachida kugeza paya paya vakaenda mustadium imomo vari kurobhewa, kana kutofamba nemukati imomo during the night vanhu vari kurobhewa. Uri kudambudziko ripo ndokuti ndo nzira inoenda kutoileti. Kutoileti kwacho hakuna malaitsi. Tingosachisa kuti vanhu vari kubhadhara marate payer edu dai vangoisirwawo zvinhu zvinovabatsira kuti ivo vabhadhare vachishanda vakasununguka like malaitsi. Example jurawo rakatopasika, mbavha dzacho dzinouya dzichivabira futi nemomo mese umo hamuna kunge muchiripewa. Ndozvo zvatinongochema kuti dai vatigadzirisira kuti paitwe malaitsi, varimi vabatsirike vachikwanisa kuti endawo matoileti vakasununguka vasingarobhi.